till today hamusati mataura kuti masanctions akaita kuti muise RTGS ndeapi. Masanctions akaita kuti pabuye 15 billion ndeapi. Masanctions akaita kuti Chamisa ataure kuti mari iri kupinda double, forex iri kupinda double, but hatisi kuona kwairi kuenda. Masanctions api wayo? Masanctions apa anotendera kuti muexporte tobacco to UK. Which sanctions are those? Masanctions apa anoita kuti pabude matrucks more than 30 platinum achienda ku South Africa loaded with platinum every day from Zimplats, Unki, Mimosa there. Which sanctions? Masanctions api akakonzera kuti Rushaya atore gold ade kuenda naro ku Dubai nobva abatwa, and it wasn't his first time kuti aende naro. That means it's something that she does. If Rushaya can carry 6 kg mupesi ko vanohaya ndege vanotakura mari vanoenda nemachartered flights. You see, when we talk of looting, ndo looting yacho yekuti mari iri kunzi kupinda but haisi kuonekwa kwairi kuenda. So it's those things that we talk chikuzama kuonesa kuti no, there is more to an election than zvese zvamunosorera kushandiswa zvinomiririra 2023. At your age, I think you've seen probably 3 or 4 elections that you have voted in. What has changed? Nothing. You see? So that means the people that you are putting into power, they are doing nothing. So don't be brainwashed or bootleg people or be hopeful to think that if ZANU PF wins 2023, panichita chinja. Election in 1 day, cannot 2 days. Apana chino chinja. You understand? So it's the manpower that is there that is not doing anything. If they are saying, if whoever comes to you and tells you with my sanctions, you are konzera kuti nyika idoni. Kana iye munhu iye achitadza kuovercome my sanctions, he must go. Show him the road. Ask him munhu mubvunze kuti chii chinoita kuti tinorima, we mine, and we have everything, and still we are poor. We are mining. Mamaina ari kumaina gold. Gold iri kumaina, China ari kuuya nema-investment, hope munoti ma-investment, and you say Chinese are doing a lot for you guys. So the Chinese are coming with investment, and China is the second richest country in the world. Kana China ichiunza ma-investment, what's going on wrong? No answer to chida iwayo. Saka to spend your day mocking my opposition members, yego opposition hakuna democracy, imi mune democracy ipi? Who elected ED? Which Congress elected ED to be in power? Akaiswa the army. And you guys, you are oppressed. That's why you cannot open up your mouth to say no. To not go Congress. Tsarudze leader, democratic alamude murukucha. You see, that's why that pressure I'm not feeling. We are oppressed. That's what you exert in the opposition members to relieve that stress. You can't question anything. You see, you are more oppressed than an opposition. Imimi freedom yamunayo ndiye kutuka vanhu veopposition, kurova vanhu veopposition, because the people that you are doing that for vanokupai that opportunity iyoyo, because vanoziva kuti zvinoita kuti vagare mupower, but still you are more oppressed. Imimi mazano makatooppresswa, because at the end of the day all the failures that madhara yenyu ari kuita, it affects even you. And if ukatora a rough survey, you will notice that majority yevanhu vanosapota opposition vari mutown, and vanhu vave kuti vakakwanisa kuwana education. These are the people that can even go outside the country and work. ZANU PF majority yavo, it's more rural. People who are deprived of good education. Saka when the economy falls, they suffer even more. You see? 22 apa ndinombokupare kufuga nerekuwarira panyaya dzeeconomics nenyaya dzepropaganda. First of all, uri right pakuti propaganda haiwaki economy yenyika. No, does it vote ichiwinisa anyone or any political party ichiwina nepropaganda? No. Kuvota kunowinwa nekukasta mavotes, not in how much level of propaganda chero inotaurwa. Handwazona ndopa unofanira kuziya.
handiti. So issue yekuti uri kuti Mutsvangwa akataura nyaya yekuti Zimbabwean economy yakura, we have exported double zvatanga tisombo exporter, but mari yacho haisi kuoneka. It's very simple, very simple. President kana wamuteereresa ukamunzwa iwo ataura nyaya yekuti we are going to deal with vanhu vari kukanganisa financial nhingiririkini yedu, system yedu. Mune a lot of dirty money iri kupambwa through yamuri kupuhwa imimi, people like you muri kupuhwa dirty money. Terrorism financing ndo yamuri kushandisa. It's still money but it's dirty money because irupinda munyika kana kuti muri kuipuhwa muchiunza munyika isi kuwirirana nelevel of production iri kuitika munyika, such that pese panonga pachida kungoita any genuine business trading muri kuzoenda kuita scuttle those operations, financial operations, because munonga muchiita game renyu rekuita zvekutamba nemari, muchichinja mari, muchiita illicit financial inflows. Those unofanira kubata izvo. So we are saying kuti that kind of dirty dealings ndo iri kukanganisa kuflowa kwemari yedu, because taifanira kunge achiti mari yatodhila nayo inofanira kushandirana pamwepo nemari iri kugeneratewa mueconomy zvichizooneka negrowth yeeconomy. But tiri kuti yes, the growth is there. Even whatever system amuri kuita haisi kukwanisa kukilla that domestic production iri kuitika ka ingoriko to domestic production, masurpluses yes ariko, but somehow muri kuramba imi muchipambwa rimwe bhegi ramuri kupambwa muchizoya muchiita mop up market muchivhiringa zvinhu, and marines most of it hadzisi kubhengwa. So where do you expect liquidity kuti iwanike? Because supply side yemari kuti ikana isikabhengwi kuti irambe ichicirculata panokonzera that liquidity challenge, then pokobva create a lot of speculation inoitwa yekuti people hold on to this money vari mumadzimba dzavo. That's why uchizwa kana kune marobharies ari kuitwa yekuti munhu ari kurobwa mari yakawanda mumba kana in transit, because mari idzi hadzisi kupinda through system iri safe yekuti mari ingocirculate musystem. Handini muri kuzviona, plus vamwe munototya kushandisa mari dzenyu musystem because munozobvunzwa kuti dzakabvepi, munodzideclare source of funds. So it's very simple what munhingiriri Mutsvangwa was saying. If ukateeresa zvaataura pakataurwa a crucial point yekuti pane yatoda kumhanya kupasisa yeamendment bill rema-PVOs rinogavhena ma-NGOs, because ndo ari kuunza mari dzacho vachirepa kuti kuita humanitarian aid, vachisponsor this activism, vachirepa kuita zvema-human rights. So ndidzo mari dzatiri kutaura dzacho dziri deti dzisingafanira kunge dzichitambira mueconomy, because dzinovhiringidza the real flow of mari munyika. So ndo paunofanira kubata, kwete kuda kudistorta zvataura naMutsvangwa kuti mari iri kuendepi, because pane mari ari kutaura kanyaya idzo dzamuri kutaura dzema-illicit financial inflows and outflows dzacho dziri kuitika dzekutamba nemari. So ndo paunofanira kubata, but kana usina kunzwisisa zvandataura that means kuti uri dofo hauzivi economics. Yeah, timu reZANU PF tichiri pama1 naro, because ataura kuti kune mari dziri kutopinda mueconomy. Handiti mubvunzo ndewekuti kana muground mune mabhora arimo ari 5, tikakanda mamwe 5 mabhora anoita mangani muground. Saka tikaputitsa 5 agara arimo tinosara nemangani muground? That is a very simple question yekuti munhu akagona kuianza anogona kubatsirika kana ari munhu musangano. You see kuti ndo vanhu vari kushandiswa nemusangano vavava. Because chavakanzwisisa maslogan, chavakanzwisisa kurova, chavakanzwisisa kutuka nekunyomba, but kuti zvinhu zvinofamba sei havazvinzwisisi. Mubvunzo watinawo ndewekuti ndiani ari kumboita mattress banking? Ndiani ari kumboita pillow banking? Because the reason why tiri kubvunza mubvunzo iyoyo ndewekuti ane mamaini egoridhe ndiani? Ane mapurazi ndiani? Ane macompanies muZimbabwe ndiani? Ndo vanhu vane mari iri kufanira kunge ichicirculate within the banking sector ivavo. Because a teacher awana salary yake haikwanise kuti munhu yeye awana salary isiri kutombosvika kana 200 US haakwanise kuti mari iyo icirculate mueconomy, because yes ari kuitora unobhadhira rendo, tenga chikafu, obhadhira mafees evana osara asina chainacho. They can't save, which means those who are doing business ndo vane capacity necapability yekuseva, but vari kuisa kupi mari iyoyo? Question is, sei ukaenda pafuel station izvezvizvi right now une mari yakabvaruka kana kuti mari ine ink vanoiramba? It's because they don't bank money. Vari kuda mari yekuti they can
peel or bang it. Service station, who owns my service stations at Zimbabwe? Simple questions will answer you critical questions. Saka, izvi zvinhu zvokuti zvibvunze wega mubvunzo wobva wazvibvunza futi umwe mubvunzo and you get an answer. Who is operating all those things? These are the same people vari kublema the opposition. So 23 August and undoita zvinhu zvakachenjera.